ka 5 months uyanga shuya kangari kumba kwetu angasingambuya mwana uyu kubva kwaitopanga ndofunga muroora wedu achiuya akasvika mwana uyu wangu ari muprocess yekunguva waka chakaita kuti unomuroora umude chii zvinoitika pakusangana ndati chaukada pari chakaipa nguva yekuti nguva yakwana ndoda kugara nemukadzi chii ngangoti zvinhu zvisina kurongwa aifanira aikurongera ndiani aiwa ndinopindura pakuti takamitisana makamitisana iwo nepamiriwo futi Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Hello Zimbabwe, it's Burning Issues Herbal Health Clinic once again. Tadzoka zvakare nemamwe products Burning Issues inova iyo inospecialize in sexual health. It's a herbal health clinic inospecialize in sexual performance and helping any problem yaunosangana nayo panyaya dzepabonde. So today tadzoka nekanonzi Kanzungu. It's a new product yeku Burning Issues inobetsera panyaya dzepabonde. Kanzungu generally ingoriwo nzungu dzedu dzotojaira, but this nut yaka enhance panyaya yekuti inenge yakakotwa nemaherbs anobetsera in sexual performance. So Kanzungu kanowanikwa kare in 30 gram sachet rinova rinenge richiposta for 2 to 3 days in your system. Kanenge kachiti mukakadya mukakapa space of 3 to 4 hours kanenge kave active in your system, and then kanozolastawo zvakare for 3 to 4 days in your system. Kanobetserawo zvakare pasperm production because maherbs arimo anobetserawo pakuposta hormone production. claim iri kuti foti unodiwa mudare ramambo makope nemwana wako anonzi Felix Mavhura muzopindura mibvunzo nokudaro uyai nepfakazi dzenyu dzose. Right, baba vachikomo sumudzai ruoko rwenyu rworudyi mutini vaEfrem Chikomo. Ndinobvuma ndichataura chokwadi, chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Ford Mavhura, ini Ford Mavhura, ndinobvuma ndichataura chokwadi, chokwadi choga pasina nhema. Ndiana pamukuita seya ndimi. Okay. Kwa iwewe Felix Mavhura. Elvis Felix Mavhura. Felix Swear. Taura zvose zvapika kutaura. Ini ngoni Felix Mavhura. Ndinopika kutaura chokwadi pamberi pedare. Pasina manyepo. Mwari vandibatsira. Kwa iwe musikana? Faniraita Facebook. Taura? Ndinopika kutaura chokwadi pamberi pedare pasina manyepo. Mwari vandibatsira. Garai mushango. Chikomo. Uyo murume ari uko unomuziva wangu. Tarisa naye. Unomuziva sani wako? Ndinomuziva semugarisani. Mugarisani. Ko uyu ndinomuziva sani somwana wamugari wangu. ko uyu ndinomuziva sani chipo chokuti mwana wangu ada muzukuru wangu. Seidaneyo nokuti takambokata dikidika kwamwana ndakanzi ndimuchengete ndigare naye, saka ndakachove naye kusvika zvava. zvakanaka. Continue. Okay. Zvakanaka. Baba vaEfrem. Zvandaverenga pa ndozvo makanyoresana. Right. Uyu mwana anzani?
Tawasiyana kwa kana ari kuti Farirai chafesuka. Farirai mati mwana wenyu. Mwana wangu. Maka mwana wani chaiye. Mwana wa Felix chafesuka. Mwana wani chaiye. Mwana wa chafesuka. Ndukura kwa muri nini? Yani baba wake kwa muri. Kwa nini mkwasha? Baba wake mkwasha. Oh, mwana mkwasha. Ndesa ndukuriwa. Kana ndichibvunza kandichira kuti mundisana kuti mwana wangu mkomana, mwana wangu musikana, mwana mkwasha. Mwana wangu musikana. Mwana wangu musikana. That's nice. Zvakanaka. Baba vake vari kupi? Baba wake vari kubasa. Varegerei kuuya. Vakundikana maererano nebasa asi pane munin'ina wacho apa. Ari kupi? Uyai kuti iye ndiye chaiye watoda kutaura nezvake nokuti ndiye ane chokuita nenhau yemwana wake. Imimi maigona kuzozviita dai ava vanga vasipo vabereki vakamati vabereki vakatize kwavari, asi senhau yekuti ndini ndakachengeta mwana uyu ndakuya kuzomirira usarisa baba. But pane zvinezvi kana varipo ivo vaende vachirwa kuti vapindure mibvunzo inenge ichibvunzwa nedare. Ava ndatizvara pane vari kuuya. Alright, zvakanaka. Asina kuipa. Baba Chikomo, ndinokukumbirai muwane zvinhu pamunogarapo uyo yaye pakare papo. Ndinoda kuti dare ringatitenderei kuti ndipindurei. Taurai zvinhu baba. Sei ndauya ndaisa nyaya yacho iri pamusoro pangu ndaisa pamusoro. Ndinoda kuti pane zvirikuitika kana kuti zvakaitika zviri kutoita kuti nditadze kutaura kukwasha nokuti zvakaitikira zviri mumaziso angu. Saka mukadaidza kukwasha ndifunga kuti ane chaarikuda kuti angapindura. Maita zvakanaka. Ndakutendai baba. Ndakutendai. Zvakanaka. Chititaurirai zvakaitika zvazoita kuti mugone kushedza Ford Mavhura nemwana wake pamusoro pomuzukuru wenyu wamakachengeta. Titaurei tizwe dai rinzwe. Pamusoro idare, pamusoro imambo Makope, pamusoro inyanya namai nababa. Chaita kupindura kudare rino ndechekuti mwana wa Mavhura akapapamira muzukuru wangu. Apapamira muzukuru wangu. Ini ndakazvinzwa. Ndazvinzwa ndakati muzukuru hauchagoni kuti ugare pano. Nokuti pano ndakachibona iwe uroga. Zvino kana wane mumwe wanaye. Kana ndane wane mumwe wanaye. Achakona achawira. Zvakadini tinopa mbuya uenda navo kune chii kuno muridzi ozvi kudunhu mako haana kuramba. Asi ndikabvunza ndikati iwe shamwari yako uri kuwirirana here? Akati pareka kupesana karibu ari kuti iye nhumbu ariziva zvake asi inini wacho ndini waasikana. Ndikati izvozvo hazvina mhosva iwe uchaenda. Ambuya vake vakabva vauya tikavapa basa vakaenda naye vakanokurukurirana zvavakakurukurirana ikoko akasiyiwa ariko ikoko. Izvi zvaitika papera 5 months. Ndosaka ndaona kuti mwana wandinaye mwana wavaridzi ndinotaura chiti kudii kukwasha. Chiregai ndiende kudai kuti ndiwane kuwadza nemukwasha nokuti vagara naye 5 months hakuna kana chauya, hakuna chiri kutaurwa. Mwana wavo haasipo pamba. Kungosvika kwaakaita mwana wavo akabva akaburugaro panext door akazobva akanzi aita kuvhura. Ini ndobvunza muzukuru wangu ari kuti haasi kubhuya. Saka urani ndinoona naamai togara chingaviri kamweni naamweni ndo pandati panenge pari kuhandirwa apa handisi kupaona zvakanaka. Chiregerai ndiende kudare. Dare inondijekesera kuti pangafambiswe sei nokuti ndiri kuona fana pasina kumira zvakanaka. Maita zvakanaka. Baba Chikomo mukati muri kuona senge pasina kumira zvakanaka munenge matoti zvengei hapana kumira zvakadini zvakanaka. Vamavhura ndimi chaivo vanodzidza riri pamusoro. Mazuva ari kutaurwa nava Chikomo muri kuti kudii? Taurai tinzwewo divi renyu. Mazvita pamusoro eshungu pamusoro edare zvengu zviri kutaurwa nava Chikomo ndiri kuzvinzwa asi handinyanye kuwirira nazvo. Kana ndisiri kurasika
muroora uyu akauya pamba muna Machi. Muroora ndakatambira mwana akaita kanenga kukahadzika. Amai vaperekedza muroora wedu ndofunga takangoita hapana kuita 30 minutes kana 1 hour kuti tinyatsokurukura nezvazvo. Vakasimuka ndokudzokera kumba. Ndofunga ndopakatangira kusanyatsooneka pikicha yacho zvakanaka. Ndokuti ndikufunga kuti vasimuka amai vadzokera kuna Chikomo vauya nemuroora wedu. Ndofunga ndopavakasvika vachisa mazwi ekukahadzika kwemwana wangu. Ndagara nemuroora izvozvi kubva muna Machi. Achikomo muroora achangouya vakafonera foni panext door. Vane mutu muzukuru inziro mutu Muning'ina. Muning'ina ndida kunomupawo ripoti yekuti Muning'ina taane vaenzi pamba. Ndovakati vasekuru vakanga vatondifonera nechekare nandiri kuzviziva mukoma. Vasekuru vafona vachiti ivo Masimba mwana wangu ouya pamavhura unditarisira mwana iye. Ndobva ndati garei iye Masimba mumwe chete iye akatumwa naChikomo pamba pangu. Zvikanzi mukoma ndauya vasekuru vandituma zvikanzi ko nhau iyi uri kuionawo sei. Ndikati Muning'ina dzoka kuna Chikomo. Unoti kuna Chikomo nditoriwo muchiona chaizvo nhau ndiri kuinzwisisa ndiri kurongedzerawo vachaona ndaita zvandinoita. Ndoba ndakati ndiri kutobvawo zvangu munzira pane kwananga ndaenda ndofonera nhanzi maindiri munzira vari kuti baba vevana asekuru vevana pano pasvika samanisi. Mupurisa asvika pano asi mupurisa apedza nhau yake. Mupurisa asiya mazwi ekuti panapa muri kushungurudza mwana. Ndakaiwa zvakanaka indozvosvikawo pamba pane ndopiwa samanisire ndoriverenga ndikati aiwa pakajeka kudare tinoenda ambuya vevana iongoni kudare tinoenda tonojekeserwa tononzwa zvokudiwa ndazvinzwa baba Mavhura baba Chikomo ndazvinzwawo zvamataura baba Mavhura ndazvinzwawo zvamataura ndikuda kumhanyisana zvishomanani nongoro. Musoro nyaya yokuti panapa imimi vaMavhura nemwana wenyu Felix muzotaura akapa pamuviri. Felix pamiri panoende pana daira kuti ndepangu nekuti ndakadaika navo. Ndakumbira dali muomberi. Aiwa imbomira ndichakupa engo. Ndokutenda chete Felix. Ndokutenda chete Felix. Right. Iwe Fadre pamuviri pawena pandepani Pa Felix. upi Nongedza zvakanaka. Utaure enofugama utendeko mutariso kuti pamiri penyu apa baba akajeka kudare tinoenda ambuya vevana iongoni kudare tinoenda tonojekeserwa tononzwa zvokudiwa ndazvinzwa baba Mavhura baba Chikomo ndazvinzwawo zvamataura baba Mavhura ndazvinzwawo zvamataura ndikuda kumhanyisana zvishomanani nongoro. Musoro nyaya yokuti panapa imimi vaMavhura nemwana wenyu Felix muzotaura akapa pamuviri. Felix pamiri panoende pana ndakumbira dali muomberi. Aiwa imbomira ndichakupa engo. Ndokutenda chete Felix. Right. Iwe Fadre pamuviri pawena pandepani Pa Felix. upi nongedza zvakanaka. Utaure enofugama utendeko mutariso kuti pamiri penyu apa baba ndati unoti pamiri yepenyu baba. Vumai kuti ndazvinzwa mukadzi wangu. Ndedzesa ndazvinzwa mukadzi wangu.
Right. Babashko. Panga pachinyanya kutunga pfungwa dzedu. Ndipo kuti ndibanga mfingaso zvisisa kuti mwana wa Mavhura ari kubvuma here kuti pamwiri panafarirai ndipake kana kuti kwete. Zvino mwana wa Mavhura ati iye pamwiri panafarirai uyu ndepangu. Iye Fariraiwo zvakare ataurira Felix uyu kuti baba Mavhura apa pamwiri pamuri kuonapa ndepenyu. Hello Zimbabwe, Makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira ma problems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active msystem mako, then after ipapo unokwanisa zvakupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi, inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic. Kazinda sinto msimaiwa. Masuti gowacho. Sakana. Kana takataisa apa. Atsala kutsvaga tumwe tunhu twakachubaira tutu. Andika. Tikada unozaka na uchiri pangozi. Usati kana wapedza kuiripoti ndakuona kuti hapana dzimwe unoboora kubewa zvadzitadzira. Dzawabona kuri paizvozvo ndii? Zvakwana. Saka ndiri kuti tumwe twakadhungirira chio tatichari. Chii chimwe chamungade kuti munzwe kudare kunze kwokuziva kuti mwana wenyu uyu, muzukuru wenyu uyu, mwana womukwasha atambirwa nomukomana wake akamupa pamuviri. Ichokwadi vedare chandoda kugutsikana ndechekuti ichokwadi kuti Felix anobuda nokuti paanga aripo for 5 months haana kumbogara auya nhasi uno nokuti padai ndo paanotaura kuti ari munhu. Ipapo ndo pandinoona kuti pangataurika saizvozvo asi ndiri kuona senge pane chitsotsi. pamusoro pechinanga ndaikumbira ndamavhura ndachikomba ndaikumbira kuti mubvudze muzukura munyari kuti iwe shamwari mukati medare rino ramako makope mukadzi wako kauyo unokonzwa zvanda pamusoro pezukuru wako ndimudare ramakope kunyange zvazvo vanga vasingana nemudzimai wako asi ichokwadi ndechekuti urikuda muzukuru wako. Pamusoro eseko mazvinhu zvacho vakweli mambo vakaita mubvunzo wei zvakanaka. Hatisuda kupedza nguva yakarebesa. Ndinoona Felix abvuma kuti zvechokwadi musikana ari kuziva pamiri paanapa, asi chiripo pane element of abuse. Mhirizhonga, because varare kuti kushungurudza, varare kuti kushungurudza. Kushungurudza kunoya nenzira dzakawanda. Handizive pakamhangara kuti kushungurudza kwaari kureva ndekwerudzii. Kushungurudza kushungurudzwa kwari kureva ndekekuti 1 oti iwewe hamene kuti ipapo uchagarani nokuti nahausi kuzomuona zvechokwadi obva azadzikisa izvozvo nokutozviita. Ndinotenda. Iwe wakagara mwedzi mingani uri wega? 4 na 5 zvakafanana.
muno akati 5 uyo akati 4 zvakaenzana vari kureva chinhu chimwe chete chinditaura the correct thing wakagara nayo mwedzi mingani wakutadza kutaura taura mwanangu usachi toda kutsvaga chokwadi mambo varida kunzwisisa kuti iwewe nomurume wako ushu magara kwenguva yakareba sei muri mese kubva musi wamanosiyiwa pamba ipapa nditi kusvika nhasi magara kwenguva yakareba sei 5 months pa 5 months uyo anga ashuya akanga ari kumba kwenu anga asingambouya wanga uchigara naamai amweni naamai nababa amavhura mwana wenyu kubvira muroora wenyu auya akauya akangani mazvita amen inoita senhoroondo mwana uyu kubva kwaitopamba ndofunga muroora wedu achiuya akasvika mwana uyu wangu ari muprocess ekunguva pamba mwana uyu yapera anga ari kuchikoro saka ndakatomukurudzirawo kuti mwana pezvino anga ari kutiesera mukuru achishanda ikoko ndokana mari kati kutounganidza izvi ndatowanika mari kakati kuti inzwaikasira kuti inzwai baba inzwai baba atinyararei zvakanakaikaisizopepamuvhuro wacho handichayeuka zvangu asi kumba anouya asi kumba akauya handichaziva kuti kamudadika akauya kubva abva kopamba ari kumvuri kwaari zvisingazikanwa nomuroora wenyu anouya zvinozikanwa nababa naamai zvisingazikanwe nemuroora kuti murume wangu auya achiri kuteteko mukada kuisa kamwe kariwa kekuti mugozoti kabonya munhu uyo uyo hatamuwaridza nechikomba aivakuya akauya asi handichaziva zvangu kuti akauya kangani pakuda mubvunzo wacho orati zvakanaka iwe wakambomusiya here musikana uyo ari ega wamutora uchiti mukadzi wako musiya pamba chakaita kuti unomuroora umude chii zvinoitika pakusangana ndati chaukada pari chakaipa nguva yekuti nguva yakwana ndoda kugara nemukadzi chii ngangoti zvinhu zvisina kurongwa aifanira aikurongera ndiani aiyo ndinopindura pakuti takamitisana makamitisana iwo nepamiriwo futi ndakamumitisa saka paka pasina option kunze kungoya kumba kwedu panga wamumitisa akutaura kuti ndine pamiri pako saka panga pasina option kuti ayekumbaana kuti uya wakamboroora handisati kuyambuka kunopinda kune vanorarama vachinzi vakaroora wazvinzwa kana wamitisa mukadzi andoda kugara ndiwe pecho ibasa ronenge watanga roda kupedziswa saka iwewe kana wangoziva kuti ndamitisa wobva waenda unogara kumwe komuma iwewe kunogara 5 months kana 4 months igoti kana even 3 months ari ega unoti andi kurarama sei pamusoro yechangamiro kugara kwandaita ndiri kubasa ndiri kushandira kuti ini ndikwanise kubudikira natezvara vangu basa rangu inini ndaishanda ise security guard what security guard okay kuti mari yangu iwande pasecurity guard ndofanira kuwedzera mahours sometimes leto sacrifice kushanda day and night kuti mari yangu iwande ndikwanise kubudikira nenguva alright iwe zvawakanga uri kugadzirisa mari uyu anga ari kukufigira ndiani ngatipindure aizodzoka paunenge wakuzodzoka ndo paizotanga kudya waizodzoka hako paunenge wazodzoka ndo paanenge akakumirira chingositanga ndipindire kuti fambe tinzo ndizoziva zvangu kuti ipapo ndopaipa here nokuti ndaitoshandawo waishanda kuti ndizame kuzitoita
manje chinzwa mwanangu atisuda kupedza nguva yakareba iwewe dundika wazvinzwa hayasi maungwe kunogara nemwana wemunhu munhu ane mabiological feelings wazvinzwa mumwana uya womuchiva omutora chistenda ndio unenge wakonzeresa ndio inonzi iabuse yaunotongwa nayo iwe kana ungaenda kunotenga chingwa uine nzara wewe ungochisa mushefu chotanga kuora chakadaro ndio zvaunoita kana unotenga nyama wewe ungoisa mupoto ungokwidibira wobva waenda hapo ndio zvaunoita hazvisi mutsika dzedu mutsika dzedu chinonzi kuroora kana uri serious sezvawaratidza kuti uri serious because wapinda mazviri uyu akutoexpecta saka ndino kuti makorokoto because wane mukadzi saka mukadzi anoda kuchengetwa anoda kugara uri pedyo naye saka nauya tiri kutaura pano kuti iwe uratidze pa5 months dzakafanana nedzavakaenda kunogarawo ndoda ndizonzwa ripoti rokutaura kuti muri mese ende muri kuwadzana 1 chechipiri ndoda kunzwa kuziva kuti rora iri kugadzirwa vakakutaurira rora yacho muchamutaurira rini kuti uya rora sokutaura kwaaita kuti ndaakuzoita process yokuroora kureva kuti paachauya ndo patinaedzana baba vacho ndo pavacharonga zvokuroora kwemwana wavo saka tinombotanga kutaurirana after pa21 days kukurukura chete muchironga 21 days to come with an answer. To come with an answer of marriage. Tawirirana? Pana dzinyiriro? Kana itai ndo zviripo munoziva nelist renyu baba mavhura hamugoni kutaura kuti shumba inini nomunun'una wangu iyeyu neni mukoma wake disinoita nashumba shumba handiteka kana tasvika kuna baba nechinanga kana wekupakoze chaiwo haikona kuti mwana akuti ava wamukasei shava anoti shava kumwana wake kumunun'una wake kwete kuti kuna baba atishava wamukasei mamukasei mupakose mamukasei musiyamo mamukasei mutendesana masinzwisa oyo tiri kuda tipedzese gwara nzira yakanaka chimanyisai ndiri kuda mari iyoyo yeprocess inoitwa masungiro yese anodiwa musuka vataurire pamwe vazive mari zvinodiwa pamasungiro zvinotungamira izvozvo zviri kudiwa pamasungiro kana tichitaura nawe masungiro chiri kutaura gumbeze nejira zvaamai negumbeze rababa pajira pane mari inenge iripo inotaurwa naamai pakusendesa vamwe amai vagona kuti $10 vamwati $25 vamwati $50 pakusendesa jira rako iye zvino nenhau yekukopa munomu taichiziva kuti kunoya mbudzi iye zvino vakuti mbudzi mbiri yababa neyani neamai yababa ndiyo yourayiwa yeamai yechasei yosara handitika negosari ravo tasuzwisaka kana zvinhu zvedu zvakarongeka nemumbiri yechimande vhedini ibva yasvika tapedzana wekuita sei yokusungira apanzwisa kusungira hakusi kuroora vabereki kusungira hakusi kuita sei hakusi kuroora vamwe ndoziziva vamwe vane vana umwe ative nogotwe akasungira chete haana kuroora iye kana takutarisa kuroora tikura kuti wakabvisa mombe dzedanga nerusambo runodiwa tapanzwisa saka mambo vari kuti vamavhura chiendai munogadziridza zvinodiwa inzwai mazuva emuroora izvi zvinhu zvakavanzika zvisingade kuzikanwa zikanwa nevazhinji hataigona kunge taziva isusu nguva yaanayo taifanira kungoziva chete kuti mazuva akaswedera kuti kwete tichizive mazuva nekuti tiri vanhu zvakaita matehwe edu zvino zvazvinoreva
tatawa ishona kanaka naye ndate saka chibatana nemudzimai wako isadziso paari achenge nokuti anogona kurwara usiku ndinofanira kuona kuti ane security yake wazvinzwa iwewe chitrust unotaurirawo mugereke murume wako zvinenge zvanetsa pauri wazvinzwa then vabereki ndoda maita zvakanaka nekumira samonita uramba muchimonita kugara kwemwana uyo nekuti apa murikutaura kuti ndimakamira semubereki wake saka naizvozvo radai muine mwoyo wakadaro vabereki vese vaine mwoyo ukaona unherera yasiwa kana mwana ari kushungurudzika mudetsere ndinokutendai vachikombo nemiwo matimuri mazviri pakuadvhaisi womwanya wenyu nekumudzidzisawo hunhu netsika sezvamakaita zviya ndini makarora mukapedza itai kuti uyo avepo uyu makatevera kugara rakanaka saka itai vazukuru vaviri saka sumukai 21 years we are Felix usaende pana pashamwari